kuti wewe ndo na muda wangu wakutoa anogara kumkazi mkazi wake chombo kumatika sabu ngando okay wakati wa kudare simuga wakati wa kudare ngoda kwa zakusenga bedi pamusoro tikandipa kuti zveshwanira pindura andikunyema tikandipa kuti ndipindure magara anoita namunext wangu aya saka ndinotowa tikandi kuti andina murume ndogara ndindega vabereki vangu vakashapa ipapo saka magara edu nyaya dzanoita kutongwa nyange kwasabhuku dzinongotongwa saka ndakatowa tikandi kuti vanhu ava vakauya zveshwatika ndakazoona kwandimirira kukona ndichiperekedza mukadzi wekaziro angauya kumboko ndakaona kwamira pakona ndifuna nyaya dzozaita dzavaitawo shiraita setakweshirana masikati acho emusesandewoyo taenda maudza sabhuku kuti sabhuku yaikuno vari kutema muti pamugana sabhuku panikuya mangwana zvikanzoora iti saka magara atapesa akaita sei magara kuti zviri kuita zvakangwanda ndakudza mbuzi pawaya uchigarapo pawaya kudare muno pana ambonzi abatwa rafu kana vakakubata rafu mukapindirana zvakukapinda muno mabatwa rafu hauna ubatwa zvakanaka enda unotsvaga mari yedare uya musi wa20 wanzo unouya naye mudare muno musi wa20 munoya musi wa20 kutangira kubva ipapo tokuona kuti simba rako riri patwa kana uri mwana anobvisa uya musi wa20 wazvinzi ipapo ndokumbira august kuendeta mapa ndokwanisa kuwana ndakutondotsvaga damatondipowo maweks akati kwanise kutsvaga ndoda kana uri mwana anobvisa ndotangira kubva ipapo ipapo ishe hakusi kupikisa asi andina kwandiona sofa kana ukauya nombudzi kana handitorina nombudzi yacho uyano kufai hakuna kufai dzakapedza kudiscover ndovakaurayiwo ndikuchidzodzamtoro no problem kana vakaurayiwo shuya anodzaunadzo kudzana ndotenda